2006 ndaishanda kuBridgestone ndobva ndadzingwa basa. Handina kuuya kuchifundiso kuti Mwari vandidana kuti ndisiye basa. Ndakafaiwa basa ndaba. Notinzwa dzimwe nguva wakaparidzirwa nevatsvene stereki. Saka uchinyanyotya. Tsano ndezvenyasha. Saka ndaishanda kuBridgestone, Workington, tichibva taba, ndobva tasungwa basa robva rapera. Rapera kudaro, ndobva ndakatanga kurwara neTB. Kapenjeni kandakapiwa, ndokataihurisa kuBhawa. Kana usina Mwari, you can do anything. Ukashaiwa Mwari, zvese zvinonyadzisa zvinodii, inenge itori lifestyle. Taitopoza kupinda nenzenza pamba paunoroja mukadzi ari kumusha. Ndaita hakuna anondibvunza imari yangu. Tsano uipi kana usati wasangana naJesu hakusi kuipa. I-lifestyle zvinodadisa. Kufamba nenzenza yako zvinopozesa kana usati waziva Mwari. Ndatuone simba regrace. Saka ndakumusha ndichirwara neTB makumbo akazvimba. Ndakaona vision. Munhu achitaura ari pamusoro. Enda kuHarare watoporeswa. Enda unoparidza. Ipapo hapana chechi yandapinda. Munhu angobva kuBhawa. But amene kuti kudii. Mazuva andainwa mumba mamune Bible randakangotengawo mustreet. Ndichiri pabasa. Saka Bible rakaramba riri mumba. Ini ndichiita zvandinoita. Mwari pavakandidana vakabva vandipa chapter. Message yacho ndakamboiparidza rinzi drop the bucket. Yemukadzi weSamaria. Enda kuHarare unoparidza. In that vision, ndakaona ndiri mutown. Nansiri familiar this place. But pakazara vanhu. Ndiri mudenga ndisina kutsika pasi. Ndichinzi iwewe ndatokuzodza. Nzvimbo yauchatsika uchanga uri pamusoro. Vanhu vakazara vachitenda message yandichakupa. Ndichibva ndabva kumusha ndine tsvimbo. Ndaifamba netsvimbo makumbo akazvimba. Ndakaita about 2 hours kubva kuna Fort kwedu kuDomboshawa. Ndichienda kuCopacabana kuti ndiende kuwadzana. Almost 2 hours. Ndine TB ndifamba netsvimbo. Zvakuti dai wakandiona mazuva iwayo hazvaita kuti ubvume kuti munhu ane calling kuti ndomufundisi vava hazvaita. Nokuti kudana kwaMwari kuri beyond mafungiro ako. It's like a challenge in your life. Kuti do this iwo chitoziva kuti handikwanise. Mwari chinoita kuti ade vari weak ndo munomanifesta kugona kwake. Sandauya mukuwadzana ndakatakura Bible. Ndaiti ndikapiwa mapiritsi tainwa 14 tablets a day. Sandaitora pakuwadzana clinic. Tabva kuNazareth unotora paNearest clinic. Sandapiwa mapiritsi angu 14 ndoenda parengi yekuwadzana ndoparidza. Ndakaita mbiri yekupenga. Why? Vanhu vaiona kadhi reTB muhomwe. Ini ndichiti Mwari wakanaka. Saka vanhu vaiti murwere munhu. Vanondiziva vakafonera adzimai kumba kuti ndamusiri kuda kuendesa munhu kumusha. Hadzisi kuita musha. That period ndikaibuda rega ndiite quick. Ndikaparidza mutrain dzaitakura DZ kuwadzana. Almost a year ndichiparidza mutrain. Ndikazoya Copacabana. Ndikaparidza almost 2 weeks. Ndikazobva ikoko ndikauya pano. Ndauya pano pane vaishumira pano. Saka ipapo dzimwe nguva Mwari vanokudana vokupa anointing kuti kana wakuvateerera osangana neprovision. Nokuti whenever there is a vision, there is provision. But you need to take the right step. Ndauya pano ndakasangana nevamwe vaiparidza pano, not mention names. Ndobva vanditi iwewe unoparidza iwewe, but trouser randaipfeka ranga risingavhare zipi. Ndaishupika zvisingaite. Ukaona ndichiparidza nyasha kunobvika ikoko. Sandaiparidza ndine t-shirt yakuti ndaidai so kuti vati pakavhire zipa. Sandauya wakanditi Tsano zvamuri izvi mungaparidze munotinyadzisa. Ndobva ndati anyway chiitai kuti mukapedza kuparidza 1 to 2 since panenge pari open ndoparidzawo hangu kubva na 2.
Kana Mwari vakakudana, it's not about people, it's about him. Saka vanhu vaifungidzira kuti vanhu vanomira pano nekuda kwetime. Saka to their surprise, ndakaparidza na2. I'm the first kutanga kuparidza after 1 o'clock panapa. Ndaparidza kubva na2 kusvika na3. Paizara more than lunch hour. Ndokubva vazotaiwa. Mukomana ichimutorai. Tiite wekushandisa mugrupu redu kuitira kuti akatanga pazare. Ipapo vanga vasingaoni anointing vaita crowd puller. Vanga vasingati anointed men of God vaiti crowd puller. Ndokubva ndatanga ndaparidza. Manje vanhu ndevamwari. Ndo mistake yavaiita manje. Vanhu ndevamwari. Zvekuti Mwari akaziva kuti muri kuita zvisirizvo anogona kukuratidzai maringe nevanhu vacho vari kuuya. Saka vandichiparidza from 12 wapedza na 1:15 kuitira kuti lunch yavo izare. Vanhu vaiti vakaungana ndichipedza woenda. Ndobva vagara pasi futi zvanzi muisei pakati. Ndati zvino Mwari po vanhu havaende vanongoti achapinda. Vanhu ndokubva vatanga kuita misikanzwa asi kuti vanhu vakamira sei. Vanga vakutobvunza uri panze unopinda nguva itozodzoka. Vanhu ndiva Mwari ka. Vanhu ndiva Mwari. Ndabuilda kudaro ndashanda nawo long time. Ndobva ndazogara pasi ndikazviona kuti maybe tiri kutouraya vanhu nekushayiwa shoko. Lunch hour idiki. Vashumiri tiri almost 10 tichida kupinda 1 hour. Ndikati varume hazvinetse, hazvirevo kuti ndapanduka, but chiri mandiri chiri kuda magigi akawanda. Chirova hour imimi indozorova kubva na2 kusvika na5. Ndokubva ndatanga. Even nekuparidza kuseni hakuna vaizviita. Vaifungidzira kuti vanhu vanouya netime. Rega ndiite cut short. Nyaya ndiri kuda kutaura panapa ndeyegrace dzinoiswa naMwari mumunhu zvisinei nekuti vanhu vafunga sei. So chinonzi grace inyasha dziri kuitirwa munhu naMwari. Muenzaniso nyasha dzemhando yepamusoro ifirst coming yaJesu. Second coming haisi grace, ijudgment. Saka handidi kuti ndiignore grace ndofocusa judgment. Ndaita sekunge mushandi anobvunza penjeni asati abata salary. Kuti saka penjeni yangu yaMwari iwo asati watambira salary wakubvunza penjeni. Ndati saka ndazviintroducer. Handi deny message yekuti Jesu ari kudzoka. Ndiri kuedza kutsanangura kuti ndikasa-understanda chaakamboinga pekutanga ndoda kunyanya understanda second coming. Ndiri kuzviroba privilege yegrace. Sure ari kudzoka, but akamboingei nokuti nzwa tikasava deep understanding ye first coming tinobva tararama as hypocrites vari kuda kufocusa second coming, but mabenefits e second coming anobatwa mukuunderstanda first coming. Renga uripinde ukasatenda muropa rake uchimirira last day. Last day in judgment. Kureva kuti kana ndiri muna Kristu ndinofanwa kuunderstanda both realms. First coming zvainoreva zvandinofanwa kurarama, then second coming zvainoreva futi. Saka mukudanwa kunogona kudanwa munhu anongotaura nezvekuti kuchava nekugeda-geda kwemeno, gomo uchati ndifushire roramba ndo area yake. Anoparidza last day. Ini ndine area yangu nokuti ndakaponeswa nenyasha. Handisi product yechechi yegrace. Songs of Solomon, no scripture ndinayo. Songs of Solomon chapter 7 i one statement ndoda kukuratidza depth yegrace. Kana ndichiparidza grace cherechedza handisi kuverenga statement yakakura. One sentence can change your life. Ukava ne deep revelation. Songs of Solomon chapter 7 verse 1 panoti ipo, how beautiful are your feet in sandals,
Oh, noble daughter. Johani anoti alikuya shure kwangu andigone kusunga tambo yemasandals ake. Moses wemurau ndiye akanzi naMwari bvisa bhutsu. Jesu wegrace akauya akadzipfeka zvakuti Johani akatosarenda so kuti tambo dzake andigone kusunga. Dzakanaka sei tsoka dzako dziri mushango. Kunoti kunaka kwetsoka kunooneka dziri mushango kwete zvadziri tsoka chii. Let me explain this way in diagrams. That's why ndaunza masandals. Unoibata yaumboipotsa kana ozamwari kana vakakudana area yako noslowa so. Bhaibheri rati dzakanaka sei tsoka dziri mushango. Kurati kunaka kwetsoka hakusi mutsoka, kuri mucombination yemadzapinda. Munhu haana kunaka kusvika apinda muna Jesu. Uchaona kuti Jesu ndiye shangu nokuti grace. Moses haana shangu nokuti law. Munhu akapinda mumurawo haanake, anoipa. That's why vanhu veIsraeri pavakaburitswa neropa regwayana negrace muEgypt, dheira vakada murawo, Moses akudzika nawo, vakatadzira Mwari, pakafa 3000. But pakauya mweya mutsvene padhei rePentecost, Peter akaparidza nyaya yegrace, pakatendeuka 3000. Kureva kuti grace inoreplacea beauty yakaloswa mulo. Kana rati dzakanaka sei tsoka dziri mushango, ndoda kumboongorora tsoka first. Zvigunwe izvi i5, nechirungu rati feet, kureva zvigunwe izvi. Uku i5, uku i5, pamwe chete i10 kurepresenta law. Saka zviri kunzi kana uri mulo, kunaka kwako hakuoneke kusvika wapinda mugrace. Vakadzi 10 vaiva ne5 vakangwara, 5 vakapusa. Kupusa kwavo haisi nyaya yavo, inyaya yekupotsa shangu dzekupinda. Dzakanaka sei tsoka dziri mushangu. Ukaona shangu yakudesignwa masandals, vanenge vachiziva size yetsoka. Kureva kuti Jesu paakauya ndo size yedu chaiyo kwete law. Saka shangu masandals ileta. Kana iri leta kureva kuti pane mhuka yakadeura ropa. Saka zvikunzi runako rwako foundation yacho kwakadeuka ropa, haisi law. Saka kana pane mhuka yakaurayiwa pakadesignwa shangu, kureva kuti the Lamb of God was slain before the foundation of the earth ndiJesu. Kana ndadzipfeka dzinoita kuti ndisakuvare pakufamba ndikatsika zvinokuwadza. Muchatsika zvinoruma hazvikurumei nokuti makapfeka Jesu. Right. But kana dzisiri mushango, ndinogona kurovera padombo ndikabuda ropa. But ndikapinda umu handibude ropa nokuti rakabuda kare pakaurayiwa mhuka. Statement one, but can change your life. Zakanaka sei tsoka dziri mushango. Wakaona here mamiriro akaita tsoka. Tsoka dzikafanana kuti yekuright yakadai, yekuleft yakadai, ndo mamiriro acho. Kunoti kusiyana ikoku ndo kunoita kuti zvifambe. Dzikafanana kuita dzekuright unorasika. So Boaz achida kuroora, pane mumwe akauya according to law, ari supposed kuroora Ruth, but hanzi paakazvitadza
akabvisa shangu nokuti uyu aida kuroora Ruth according to law kune chaakatya kuti manje ndikamuroora nyangwe munda ndikatora haabereke dzinza rinofa. But kana ari Jesu ane shangu pasingabereke ipapo dzinza rinosimuka. Dzakanaka sei tsoka dziri mushangu. No wonder mukomana anonzi Jacob nyangwe aiva second born akablesswa nenyaya yeledha, nokuti paakabatwa ndo paakaita saIsau. Kunoti anaka sei Jacob ari kuita sekunge ndiso anakiswa nechikumba chemhuka. Kunoti Jesu uyu anoda kupfekwa kuti tiite saiye, nokuti Jacob akasiyana naIsau, saka arifanirwa kupfeka chikumba kuti aite saiye. Saka iwewe uri munhu wemanga-manga, but ukapinda mushangu muchikumba ichi chinonzi Jesu, baba vakakubata vanoti voice ndere mutadzi but maoko ndiye mwana wangu. Grace aisi kutamba nayo. Varume hatidi kuti inzwa ngatibhalansisei gospel, hatidi kubata nyaya yekuti achadzoka, ngatibatei futi yekuti akambouya akaingei. Say it one sided. Achadzoka muchanaya moto handirambe ine handirambe kuti anodzoka, ndakatomirira kuti adzoke. But pakudzoka kwake achadhira nevanhu vakaramba mawiri akamboita. Nyaya yekudzoka vachatongwa vasina kuandastenda kuti akambouya. Hatidi kunyanyoswera muarea yekumberi tichisiya zviri pano. Inguva yekuti tsano vaponeswe. Sure, second coming is judgment. You must repent from sin, but the time yacho repentance is this time. Ziriko shangu. No wonder pane paanoti regai zviri mumunda zvikurirane. Statement iyoyo ukaiverenga zvakanaka parable inotaura ichiti mbeu yakanaka yewiti yakadyarwa mumunda. Kunoti aiva nembeu yakanaka ndiye muridzi wemunda. Saka triki iripo, ukaona munhu akuprepare munda ari kuziva type yeseed ichauya, nokuti anodyara mbambaira anoprepare mihomba. Kureva kuti Satani akatononoka. The field was already prepared according to the seed coming. Saka uchiona kuti you are an overcomer, you are a champion for one reason. All things were designed according to you, not to the devil. According you are the seed. Saka shangu idzi dzinodesignwa vachiziva size yegumbo richapinda, nokuti dzikakurisa dzinokupa problem, idzo dziri suppose kukupa comfort. Shangu dzinodesignwa maringe size yegumbo, zvekuti kana gumbo riri 9 shangu iri suppose kuita 9. Saka vana veIsraeri vakazoipiwa blessing yacho yekuti vachifamba 40 years havana kuchinja boots, hadzina kupera, nokuti type yaJesu mawapinda anopinda newe achingokura. Haudi kuchinja Jesu iyeyo mumwe chete, ukapinda maari 40 years journey, one pair shoe. Kunoti kana iri size 9 watendeuka nhasi gumbo rikasvika size 10 mwari wacho anokwana. God is not limited. He is not limited. Saka nakotouya kwaari, there are no limits to you. He is able to do exceedingly and abundantly more than what you can imagine. Shangu idzi dzadesignwa, but kune mhuka yafa. Time yafa mhuka, murume haana kuzviziva kuti kune zvandifira. But paanoona shangu ngaarege kugumira pacelebration, ngaapinde muimagination yekuti zvakambobva kupi zvazvaita sei. Nyaya haisi yekungopembera kuti amunotipuwa munoti richi kuzodii, imbomediteta kuti sei akasiya denga rake akaroverwa paCalvary, ropa rikadeuka, zvekuti your celebration ngaiblendwe nemeditation yekuziva kuti he shed his blood.
If we forget about Calvary, we will miss it. Kune ropa rakadeurwa. Ukaona mturi wa mira. Pane foundation yakacherwa. Zanzi na Nehemiah chapter 13 verse 26. Varume na Israeli vakarora vakadzi veku Ashbod, veku Moab, veku Ammon, vakabereka vana vanga vasingagone kutaura language ya Judah. Judah means praise. Not tikanyanyopinda muzvinhu, we forget to worship. We become part and parcel. Yema spiritual beggars. Kunamata is not a professional way to beg God. It's a kingdom system to strengthen the relationship. Yes. It's more than things. It's about Him. Iyo strategy ya Satan yakaipai. Ukazitarisa pa colonization. Kune nyika yakashandisa strategy hiyo. Portugal. It was easy kuti mu British amukirwe. Why? Nyangwa apamba vanhu anoramba achivadzvanyirira, haadi kupinda mavari, anoda kugara kwake ega. But kana ari muPortuguese enda paMozambique vairoora type yavadzvanyirira. Zvekuti mukaona kuti tanyanya kudzvanyirirwa, regai tivarwise. Youth yacho yamunoda kutraina vana vavo vazukuru venyu. Anoti kuti ndirove mudhara zviite, otumwana mudhara kuti rova uyu futi oti kurova sekuru zviite, inopera yakadaro tsana. Sawakaipa anogona kuzviita. VekwaIsraeri vakaroora vanhu vekwaMoab, vakaroora vekwaAmoni, vakabereka vana vanga vasingagone kutaura mutauro waJudha. Dzimwe nguva generation yedu ikanyanyobata pazvinhu haizigona kutaura language yaJudha, inenge ine request without praise. I believe God for a car, I believe God for money, I believe God for a house. We are married into things. Israel ikangorora kuMoab, inobereka vana verudzi rwaAshbod, vane one problem, havagone language yaJudha. They don't praise. They come so that God can give them things. Secret ya kingdom ndekuti ichokwadi Mwari vanopa. Ichokwadi. I don't take it away from you. But the secret iripo, there is a relationship. Ya baba ne mwana. Mwana anomboyamwiswa naamai. Ajaira mukaka anorumurwa. Kurumurwa kwemwana hakunakidze. Varume tikada kuparidza rekurumurana pakuda zvinhu kuti tide Mwari, unofunga ndapanduka. Amai vanotora gavakava voisa panyatso, mwana ndewavo, but level yaasvika haichaita. Osatiri vana vaMwari, but taakuda kumbokurawo mumalevels ekuti hatichada kuti aite zvinhu, taakuda kuita zvinhu nokuti tinaye. We are empowered. Chinhu chese muupenyu chinoresponda kuchimwe chinhu chinonzi time. Nguva ndo maseasons. Mukomana mudiki anenge atori baba, haamboda kunamatirwa kuti aite baba, anongomirira time yacho, hapadi prayer, vanongoti wait upon the time. Amai vangu vainditsura inini, ukangomitisa mwana wevanhu, hatidika muzukuru pano, ndichita form 3. Ndapedza o level, ndaroora, ndiyo futi wakauya kwandiri. Swanziko haufa. Ida kunonoka. Suda muzukuru kumbo. Andi makata andifanirwe kuita. Vanga vasingatsure inini, vaitsura time yandiri. Termine nyaya. Understand nguva yauri. Pane nguva yekuti Mwari anombonaisa chingwa, but vavariro yake ndeyekuti uende kunonaya mvura.
urikuona kuti vavariri vakaenda kumira musha anonaisa chingwa kuti muende kunonaya mvura uri tiri pano ishe tichongonaya tichiruma kena kumvura tichibuda muchingwa ilevel yematurity dzakanaka sei tsoka dziri mushangu kuda kuti manakiro adzo inyaya yecombination kwete yekuti dziri pasaidi dzakanaka vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Munhu akatenga stovu akaibata nemaoko akatota anogwinwa oti stovu iri kugwina, but chokwadi chiripo chiri kugwina magetsi, but nokuti haoneke unozongonyepera stovu. Kureva kuti Jesu akapinda mauri unogwina, unogwina. Iye ndiye simba, but anoenjoya simba racho ndiwe. Hana akaiziva. Prayer ya Hana yakachinja life yangu. Pane ipfugama sati ndane phone. Mwari ndiri kudawo phone. Ndaona nzenza dzine phone hadzina mati, mbavha dzine phone. Ndiri mufundisi wenyu, Ishe ndoda phone. Ignorance inokutuma kuda kukompea vanhu isingakutume kuteerera Mwari wacho. Saka unofundiswa nepressure mumane motikari ina ndina ndanonoka sei anopedzera kuprofita iye asingaprofita. Unomota ane pressure. Life haisi competition. Nokuti mutemo wecompetition mumwe anotoruza. Saka Mwari akakusika uri winner. Zvakuti ukaenda competition wakutora wrong identity, a loser. Kumaintain identity yako, don't get into competition. Usavavarire kuita mwe munhu, vavarira kudiscover zvauri. Zenza dzine phone, Ishe demanipa, ndoda bvunza mumwe zvikanzitsanya unoiwana. 3 days no sadza, no phone. Mamwe formulas, it's true damn kingdom, but it depends on the situation yacho. Bible inototi kudza baba namai vako mazuva ekurarama awedzerwe. Harina kuti tsanya. Ukangomakana namudhara wako kana ukatsanya unofira muprayer. Mwari haachinje Bhaibheri nokuti tsano vane nharo. Zvimwe zvitomboda kunamatirwa tsano kungoenda kumusha kunoona mudhara. That's why paka Jesu sei tichimuda akataura wani kuti ndauya kuzoita zvandakatumwa nemudhara wangu. Iwe nemudhara wako hamuwirirani, but Jesu waunoda aitumwa nemudhara wake achibvuma. First king kwaIsrael anonzi Saul chakaita kuti aite mambo anga atumwa nemudhara wake Kishi. Joseph akaita mambo kuEgypt chakaita kuti aende ikoko anga atumwa nemudhara wake Jacob. Haufana namudhara wako. Ukangopinda church inoti baba wako usiyana nawo ndo vanokupa mhepo, ndo pawaroiwa zvemhando yepamusoro ipapo. Nokuti ukaona anokuticha kutyora shoko raMwari ari kukuticha highest level yewitchcraft. Nokuti nzwa ukavengwa naSatani unonamatirwa zvikapera, ukamakwa naMwari ndiye anonamatwa wacho hazvipere. Ndokuroiwa kwemhando yepamusoro. Saka Hana akapedzisa ati Mwari mukandipa mwana ndinokupai. Mwana wacho hasati apiwa akutopawo. Unombosiwa here kuti motive than need. Motive ine much value more than need. Ndokuita kwa Mwari hazvina kuomera Mwari kuti vakupe sadza. Mubvunzo ndewekuti kana waguta uda kuenda kupi. Motive ine power kudarika need.
Elijah akatuma naMwari kumba kweshirikadzi kuti kana acho aropafadza. Motive yange ine kuropafadza shirikadzi. Nyangu aine nzara. Kogoita mafundisi ane nzara ane motive yekuguta kwete kuropafadza. Itype yakasiyana siyana iyo. Unogona kujirwa nevane wrong motive in the name of God. Elijah profita nyangu aine nzara atuma naMwari nemotive yeblessing. Saka unofanirwa kuziva motive yemufundisi than office. Nokuti dzimwe nguva ari right office but ane wrong motive. Hauzvaonekana kumapurisa kuti mupurisa zveshuwa anosunga vanhu but asunge vanhu kuti varegere kuita mhosva. Anosunga vanhu kuti yagute bribe. Ari right office ane wrong motive. Kuchifundisi zviriko. Ukaramba uri mwana wesangano unokuwara. Iva mwana waMwari. Vanhu vakambounganidza mafuta kuda kuendesa kuguwa. Iye Jesu wacho akati nezuva retatu ndichamuka. Vanhu ndokuunganidza mafuta ekuda kunomuzodza zuva retatu. Ukashaya knowledge munopleja zvisina Mwari mukati but zvine zita raMwari muchechi iyoyo. Mubhaibheri hapana pakazonyorwa kunzi vakaitwa refund nokuti vakasvika amuka. Havanozoti atasvika dzamuka mafuta munonyura zvakadaro. Nyaya ndeyekukurawo kuti uzivewo Mwari. Tsoka idzi hadzinake dziri dzega. Saka chiona tsoka 10 dzinonaka dzikapinda mushangu 2. Jesu auya ane mirayiro miviri akataura. Ida Mwari nemoyo wako wese. Ida Mwari nemoyo wako wese. Ida muvakidzani wako. Akatora 10 commandments akadzipinza mu2. Akati ndopa ne10 dzese papa. Kureva kuti ukabuda mulo muability yako ukapinda mugrace. Grace empowerment. Law warning. Usaba hazvikutadzise kuba. Asi ukagamuchira Jesu, you carry the seed of God. You cannot sin. Class rinongokuratidza kuti une madziwa aripise. Ndozvakaita law. Inongokudza kuti iyo imhosva. But haisi empowerment. Warning yekuti hump ahead haibvise hump. Inobvisa negative effects kana wagona kuverenga woita obedience. Ukaverenga ukasaita obedience unosafa as if uverenge. Ndo imwe nhamo yamuchechi anoverenga but haite saka anosafa ungasikana mati. Nokuti nzwa kubuda Egypt is not an issue. Kupinda Canaan ndo nyaya yacho. Nyaya isi kubuda Egypt. Nokuti ivhiri vasinganamate 600 Egyptian soldiers vakabuda futi muEgypt vachiteera. Yava isi exodus ifall up. Fall up. Varume zvatakainga mumba maMwari tozviziva here. Nokuti nzwa Genesis inotanga ichitaura kuti pakutanga Mwari wakadai so. Kureva kuti Bible rinongotizivisa zvavaiita. But kana tane mweya mutsvene anotizivisa zvaari. Worship inyaya yekumuziva kwete yekuziva zvaanoita. Nokuti worship haimiswe nesituation, inochinja situation. Ukava worshiper unoshedza presence yaMwari musituation. Ukava prayer warrior unotumira situation yako kwaari. Chiri nani chi kuuya kwake kana kuendesa nyaya yako.
nokuti Daniel, he was a prayer warrior. Paakanamata nyaya yakaenda mindiro pekudzoka ikambobatwa ndi prayer warrior. Paul na Silas vari peace worship ndiye akauya. Saka moda kuti iye auye here kana moda kuti zviitenge zvakuita iye asina kuuya. Ndiye worshiper. Idzi shangu mbiri dzine nyaya ndo dzataurwa kunzi kuzoona makumbo anaka inyaya yeshangu. Dzakanaka sei tsoka dzako dziri mushangu murandakadzi. Ndakubata mukadzi ndoti vhesi yacho yagumira kakuti o noble daughter. Mukadzi Jesu ndiye murume, chechi ndiye mukadzi. Zvanzi tikagamuchira Jesu, we become sons. Whether mukadzi murume tikagamuchira Jesu, we become sons. Vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Kunoti takabva kuno kumugamuchira kupinda mahari. Kana tapinda mahari tinokumura nature yemunhu, totora identity yekingdom. Saka Bhaibheri rikati mukadzi haaparidze. Ukaverenga Corinthians inoti sekureva kunoita murayiro, as the law says. Law negrace. Rekandipa explain ipapa. Kana tiri kulo hatina identity yatinotora, but kana tiri mugrace kutransforma kwemunhu achipinda muna Kristu. Kana munhu ava munashe ava chisikwa chitsva kwete munhu mutsva. There is a mystery about Christ and person. Saka mukadzi akagamuchira Jesu anobva ava, we become sons. Sons kwete madam, sons. Akamira papulpit chiri kuparidza kingdom identity kwete nature. Ipapa ukapapotsa nokutinzwa vazhinji chinoita kuti vapapotse havaunderstand chinonzi grace. Grace kutransforma human identity opinda murighteousness yaJesu kwete yako. Sana zvaita kuti ndiparidze ndokuti vatanga kuya pari you get the tape. Nambotaura testimony life yangu ndaihura ndaiba. Mwari pavakandidana hakuna chechi yainditsigira. Ndakadanwa ndina about 2 weeks ndabuda mbawa. Grace ziri beyond theology. Theology is men trying to start things of God. But in Revelation, it's God revealing himself to people. No wonder Mafarisi vaimuta husi. Why? Vaiva vachistada vaitovhura bhuku. Iye akamira apa anzi iwewe hausi muri kuramba uri mwana waMwari iwewe manje tuone urimo here munhu. Hausi mascribes varidzi vemabhuku. Taakuda life inobuda mubhuku yopinda muspirit. They worship him vari muspirit. Mwari ndimweya anonobatwa mumweya nemushokwadi. Mumweya hamuna agenda. Ukaona takutaura agenda, we are still in flesh. But when we worship him in spirit. Saka uchiona Mwari wacho haana agenda nokuti is a spirit. So when we become a spirit, we become like him. Hallelujah. Zakanaka say it. 10. Tinonakiswa nekupinda mutu. Tikaramba tiri kulova rume tinopanana mhosva. Imagine mukadzi akabatwa achiita ufeve. Vakauya vakamutakura. Jesu ndo varidzi vebhuku, he is the wedding. Ndiye akanyora kuti musahure. Do not commit adultery. Ndobva vabata munhu achihura. Ndo vati tikuenda kune mukuru akanyora. But yavasingazive mystery, he is the author and the finisher
kana ari akanyora kwa akanyora futi nokuti bhabhiri rinoti akakota mabhasi vauya vati kune zvakanyorwa iye akati manje mauya kumunyori kwete kumunhu akatakura bhuku kumuridzi webhuku racho akatanga kunyora varume Mwari akanyora grace uri mutadzi unorarama Mwari vakanyora nhau yegrace une HIV you will not die but you will live to proclaim the goodness of God. It's not about us, it's about him. Iye ndiye akatida kwete usitaka muda stereki ungade Mwari kwa mkwanisa kutonamata ifefa hapana zvati utomboita pana ifefa ngonzi vana vangwa ende Mwari wacho haana kupedza akazorora haana kupera bhaibheri rinoti akazorora saka ndichikudza kuti ifefa anogona kusika vamwe vanhu but vovarera tsano vari kunwa zedi kuti namatai kanitsano kunga akapera iye akazorora ko akasika vamwe unoita sei ziva type yaunoshainira iwewe kwete Mwari anotogona kusika vamwe vanhu anotonamatwa nengirozi every day dzisinganwe kachasu ovavarira iwewe kuti please tsana namatai ifefa ukangoona Bill Gates arigatori zviri muno muZimbabwe ukangoona Chiyangwa ati ndoda kutamba newe iye ndiye akada kutamba newe iwe une chaunoziva kuti ndapinda nokuti akatamba newe akati hande kulanji ndo area yako iwe kwauri hakusi kutamba kugara mushi ndo zvakaita Mwari kuti tsano yaitiwirirana iwe hauna nechinhu kana 1 iye muridzi wesirivha nendarama neupenyu oti yatiwirirana otsika-tsika inda une shavi kuramba kuwirirana nemuridzi wezvinhu ndakandinzwa vhari yekunamata kana uine nzara ukangoona hanga iri mumuti ononga dombo tirega ndipfure ona kuti dombo rawaisa pahekeni ingoda ungaipfure unotoziva kuti nzara iyi haina nyaya nyaya chinhu chandawana nhamo haina nyaya Jesu ndo ane nyaya nhamo haina nyaya takaabhyuza kunamata tikakudzikisira shuwa ndonamatira sutu yekuti ivhini anohura nayo sandikutambisa kunamata kwacho ndonamatira imba kuna anodhakwa stereki ane dzimba 4 indotonamata stereki kuti ndiite 1 kutambisa kakunamata kwacho nokuti inzwa ukaona uine chikwambo obva waita takshop chikwambo chako chidiki kuna ane joina seed asina chikwambo sa chikwambo chako chokundwa nemunhu sabhera kutochisira uina nemunhu inini ndati ndiri munhu akadzikirwa negrace saka tiona meseji yangu inofokasa munhu uzhinji yegrace nokuti it's my lifestyle hakusi kutitwa kufundira upenyu hwangu inyasha varume kurarama inzwa haasi wese akaunda neHIV zvakangomuwanawo da kuti ndise chinonzi grace mazuva atairwa isu 2006 tairwira nzenza pamwe unobvira waendawo zvaone zvakatozotishayisa edzi hakusi kuzvibata tairohwa nevakuru siya ndewangu da kuenda neku siya nyanga saka vamwe unoona vane HIV akamira kutanga akamira saka ipapa robva ndakaona kuti grace
Grace dzamwari dzakandiroketa ndiri kubhawa ndaihura zvinoita vamwe hazvinoenda ndakachenjera ndaitokechawo vakafa hazvina kuti vane zvavakanyanya kukanya stereki taita zvakafanana saka chaita kuti ndimire pano kuna Mwari ane nyasha tarisawo neupenyu hwako vanhu 10 vakaporeswa maperembudzi 1 ndiye akadzoka 1 ndiye akadzoka chete Jesu haana kumbovati endai mudzoke akati endai akadzoka haana kunzi haunzwerewe ndati endai akatonzi ndiwo unonzwa manje vamwe vari kupi matauriro aMwari anotoda ukama naye akadzoka ndiye akabvunzwa sei akadzoka anga ari muSamaria aiva pakati pemaJudha ukaziva life yako kuti ndiri dofo riri pakambani yakawanda shasha unofanirwa kutenda Mwari uri muSamaria pakati pemaJudha haleluya ndikakuudza kuti olevo ndakaita 3 ma-D 2 ma-E ndichiparidza kudai kune magraduate ari kuombera ndiri muSamaria pakati pemaJudha izvozvo zvinondipa kuzvininipisa kuti Mwari mune favor unoziva kuti Mwari vaigona kusika mumwe munhu pandakanyanya hura stereki vaingoti ifa ndosika umwe but vakandivavarira kunge pane zvandaita Mwari wevarume ngatimutyei anovavarira mutadzi kuti apone anotovavarira unoziva here kuti dzimwe nguva unotopiwa nhamo inokusebedza kuti yakuzive nokuti munhu anofudza makwai Jehovha mufudzi wedu but kune makwai ane bhero pamutsipa bhero rinoita noise but sei muridzi wemakwai achisungirira bhero padhuze nenzeve haana tsitsi here negwai rinokuvara nenoise ko rikaona mafuro ari kusaito rikada kudya neuku rinotadziswa nebhero sei asingaribvise ane chaakaziva bhero iri imwe statement yelove kuita kuti tsano mukarasika hamuna voice tinonzwa bhero saka vamwe vakasungirirwa nhamo kuti ikakurova woti ishe tiri pano dzakanaka sei tsoka idzi varumedzi 10 kana dzaamushangu 2 munhu anonaka kwete nelaw 10 commandments but akapinda muNew Testament muna Jesu umu ndo mune nyaya nokuti paaifamba mulo aiuraya makwai ukafamba mulo mu10 commandments usina boots unobuda ropa uchiroira pasi zvigumwe unenge uchiruza ropa uchiruza zvinhu zvako tikafamba mulo tinoruza mbudzi makwai but tikapinda mugrace inyaya yekuti kana waona zvatodai so kune mhuka yakadeura ropa ini ndisiri awe ndakungopinda rangu harichabuda rakabuda kudhara pane zvandakapinda toda kuti namati dzakanaka sei shangu dzako tsoka dzako dziri mushango it's not about us it's about him dai taunderstand statement iyoyo ndati inini handirambe kuti Jesu ari kudzoka but toda kumboziva kuti paakauya akamboingei nokuti tikaida kufokasa nekudzoka iye chaari kudzokerera inyaya yekuti akambouya wedhi rekuti kudzoka isaini yekuti akambouya akamboingei haleluya wani wiki uri pabasa wakutobvudza penjeni yangu yapapi hamudi here salari dzano varume tikaignora zvakaingwa naJesu tinomirira kuuya kwake but takamira mumarwadzo ndoba tinozokompoza masongs pandimire pakaoma dai mauya manditora ishe munouya rini akati ndichatodzoka kana ndapedza kuvaka zvekuti iwewe ukati ishe uyai havatyore bhaibheri ravo vanotozoti wewe chiuya titaure manje maindiro acho unoaziva vanofa munhu ende waikoko nyaya yako isati yataurwa akati ndichazokutorai ndiri kunovaka
unosvikira paconstruction nonzi mupe worksuit mukomana nebhara havanzwika kana vari pasa ngativakeya kumana mapedza kuvaka motongo imagine wapedza kuvaka otongo otadza kupinda ndopandakati it's dangerous kushandisa human intelligence kuparidza nokuti tine vanhu vane tumabhuku tsangu tine murume nemukadzi vari kudenga vane pamba pane loan vane basket nemaepos apa pane vana pamurume nemukadzi Jesu akati ndiri kunovaka but kunokwane vanhu vane imba yakapera sano munhu haana kumira mushi Mwari zvaachiri kuvaka yakapera Jesu nobva ati uku hakurorwe munhu obva ona munhu ane mukadzi wake onzi kudenga ndekupi manje idea ine vanhu vai yakanaka vanoda kuti munhu anamate problem yavo imethod yavanoshandisa havadi the truth vanoda kuchetera vanhu munhu hacheterwe zvokwadi ndo inotisunungura ngatisumudze maoko tinamate baba ndinokupai matinakisa nekuda kweropa rakadeuka paKalvari taibata zvinosemesa munyika mukatipinza mushango dzaiye Jesu saJohani unoti anouya shure kwangu shangu dzake handigone kudzisunga tambo asi Mozisi akandibvisa zvii Jesu akatodzipfeka baba hatipfekedzwe nemurau tinopfekedzwa nenyasha Mwari ndoda kuremekedzana makada munhu anouya sei ukandibvisa mukudhakwa ukandiita muvhangeri munguva ino the same grace baba anointing yamakaisa mulife yangu do the same to my brethren in this place ari kuita zviri ndarendere nokuti shoko renyu isimba we are empowered to overcome sin in the mighty name of Jesus Christ. I rebuke cancer, I rebuke HIV, I rebuke asthma in the mighty name of Jesus. Baba torai kuremekedzwa kwenyu munhu ngaadupukiswe Mwari musimudzirwe runako rwedu kana tapinda mamuri dzakanaka sei tsoka dziri mushango. We lift your name higher as a nation Zimbabwe. 2008 mari isingatenga chekudya pasina hatina kumbofa nokuti tatiri mushango dzinonzi Jesu. Baba, we are a living testimony as a nation to many nations. It's not about resources. Manga musina chekudya muno. It's not about money. Mari yanga isipo but hatina kufa. It's all about you, Lord. It's all about you, Jesus. As a nation, we lift your name higher. It's all about you, Jesus. It's all about you, Christ. We lift your name higher. Amen. You are somebody special, but the problem, only the negative side. Prayer yako yekugamuchira Jesu. Church unopinda ipedyo newe inotenda muna Jesu, inoverenga Bhaibheri, inotenda muna Mweya Mutsvene. Zvitatu izvozvo ndo zvinokunecha kuti ukure. Nokumira kusundze maoko edu. Ngati muite munamato uyu mumashure memashoko angu. Ishe Jesu mweya pamuri. Inogamuchira kuti muri Ishe uye muponesi weupenyu hwangu. Ndidzimei mubhuku rerufu, mundinyore mubhuku reupenyu. Imi makafa mukamuka nezuva retatu. Iko zvino mugere kurudyi rwaBaba nekuda kweupenyu hwangu. Mweya Mutsvene wenyu ngaafambe nemi kubva nhasi nokusingaperi. Mundinyore neropa renyu mubhuku reupenyu muzita renyu Jesu. Amen. Tinotenda. God bless you so much. For the meantime, we can talk on what you also tell me. So God bless you so much. Nokuremekedzai nekumira kwenyu pano. Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. God bless. Vanoda ma-DVD nhasi richabuda manheru na4 reshangu. I encourage you to get a copy. Pane mamwe aripo for the whole week. You can get a copy.